Right, ladies and gentlemen, this video ranga chifano ngarabuda makuseni ndadzoka manje pane zvanga zvamboitika. Nyaya iri panapa Christopher Mchangwa na Farai Marapira vato ready kunorova zi press conference ravo pa Zanupf headquarters pa nongonzi pa Jongwe apo. I'm sure they are going to address nyaya ya Blessed Geza nemamwe comrades. Ndo zvandiri kunyatsoziva because Christopher Mchangwa inini mazira ndo mita munhu kutoti iye nemawo veterans akatomaona mupfungwa dzake ari bitter because ndiye angambori mukuru wavo. Saka apa akazongobviswa pachigaro ichocho. I'm sure kuti akangonzwa any chinonzi all veteran akangopuwa mukana anenge achida kutopedza navo. Izvo ndo zvandonyatsoziva because zvinomborwadza kana unga uri mukuru wavo wozongomuka umwe musi wakutonzi atichakude panapa. Saka stay tuned. 2 o'clock anenge akutobuda Mutsvangwa achitoningirina press conference yavo vachitotaura ndoziziva nguva yese yangarumbotya kutaura nezvazvo because Geza wacho anga asina angambomubata pavangoita chinhingiri chavo checheche kuti vagadzira zvekuti Geza apa wanted ari kudiwa nepolisi wati vabva vatotanga manje vakuda kuti choenda kunoita sei kunotaura nezvake because Mutsvangwa akatogara atobatanidzirwawo futi panyaya iyoyo naGeza achinzizoni iwo Mutsvangwa unosungirwa mwana wako shuwa unga amena asi iwo vana vavo vari kungoita mabusiness akadaro reality yakadaro inotorwadza. But let's see kuti Mutsvangwa achaenda kunodefend achiti kudii. Let's see because ndo platform yega I'm sure yaatosara nayo kuti apota achitaura zvaanoda ipapo. Ndiri ipapo Job Scala wari kubuda ari kutaurawo pamusoro achikomenda nyaya yaGeza ari kuti it seems blessed bombshell Geza has hit them where it hurts most. If you hear them making incoherent pronouncements of looking for Geza, abata chapo. If you don't scare them, they will never arrest you. All allegations emerging now are after attack the 2030 nonsense. That's Job Scala. Ari kubuda ari kukomenda nyaya kwa Blessed Geza iyoyo. Ndiri papo 24 vanhu vafa pa sport and 12 vatori pa coma pa accident yaitika muna Masvingo Road zvinhu zvinosiririsa. Urban Connect bus rarovana head on negonyeti ndo zvaitika mhuri yeZimbabwe. Kune vanenge vachiziva kuti vanga vane hama dzavo dzanga dzichibva neikoko munokwanisa kutarisa muone kuti hama dzenyu dziri safe here because ndo zvaitika. Urban Connect bus ndo situation yarasangana naro. Ndiri ipapo ndisingapedzi nguva yenyu. Pane bhazi zvekare Zupco rakatorwa nemvura uko pa bridge apa just after bridge Chivi pa uchingodarika kuna Chivi kumasvingo ikoko mvura yakanayisa usingati yakazara saka mvura yakabva yatongonoti yatora bhazi. That's the situation and zvinenge zvifanira kuitwa panzvimbo dzakaita sedzidzi munodziziva and kuti katarisa pamashure panenge bridge kacho kangori nane but unoziva kuti mvura yacho manje haidi tuma bridge tumwe tukupondopondo ndo zvandiri kutoona because marwizi aya anenge akati kurei. So ndo zvinhu zviri kuitika ndo Zimbabwe yacho ma-updates aripo andangoti ndingoti mhanyei nawo zvishoma kuitira kuti muzive zvinhu zvinenge zvichiitika. So ndisingapedze nguva yenyu regedzai ndikusiyirei muchiteerera pane audio zvinhu zviri kutaurikawo zvakasiyana zviri kuitika panapa. Kana muchinge mune zvekutaurawo vanenge vachida kusenda avo ari maaudios feel free kusenda panhamba idzo dzine dzichibuda pascreen. Zvamanje kana muchinge mapedza kulike mundiudzawo zvamuri kufunga pamusoro pezvinhu zvese zviri kutaurika izvi. Chokutanga pane zviri kunzi mafood hambers $2,000 ari kupiwa maall veterans chichichi handiti. So chokutanga ndinoti maall veterans anofanira kuva be careful kuti vanogona kuisirwa slow poison mhuri dzavo dzikapera mumafood hambers imomo handiti. Ndo chokutanga. I'm just giving awareness zvinhu zviri possible kuti vanogona kuita sei vanogona kuisirwa slow poison. Then secondly tinoti zvoni pane vanhu vanenge vachiisa maspeculations ekuti hanzi comrade Geza vabatwa hamene vanhu vanongoposta vanzi vadzingwa mapolisi iri kutsvaga pavari chichichi. Isusu sevanhu chatoda kuudza vanhu ndechekuti comrade Geza I think backup yavainayo itori hombe kudarika ZRP itself. Munhu wese anofanira kuzviziva izvozvo kuti kungava nyanzi kunoku zvikanzi Mr. Geza vangofa zviri anonymous kana kuti vadisappear kana kuti vashutwa iwo magetsi ekutoti
zvinotopa imwe itori hondo munyika. Saka chinhu chinofanira kutongoitwa ndechotongoti zviite sei, kutongoti mukuru uyu ngavabve pachigaro, kana pachipindawo pachiwenga, kana pachipinda anopinda apinde aitewo zvinhu zvine musoro, nokuti hazvisi kubatsira. Number 3, totaura panhau yechigananda chinonzi vachivhayo. Imagine kuti munhu anoenda kumunhu akaita saJapresa achimutengera mota inowetha 250,000 kana even 150,000 holisi muzvipatara muna chino. I think munhu wese ari kugamuchira mota kubva kuna Chivhayo ka anofanira kunotorerwa. Munhu akaita saWiknew anofanira kutotsikwa, kutomborohwa musoro, kutombotsikwa kuti mari dzacho zione kuti dziri kubvepi. Imari yenyika yeyo. Vanhu vari kutambura. Ndakaona video paFacebook apa, chikoro ameno kupi kupi, chikoro chematanda chisina kana roof. Ende munyika medu chinzi nemunhu akaita saChivhayo ari kutenga maakwa. Hazvisi kumeka sense, mashopu ari kuvhara, vanhu vari kutambura. Saka I think mukuru ava nevanhu vavo vakabviswa pachigaro zvinogona kumeka sense. Vanhu vakaita sana Wiknew nevanhu vari kutenga. Imagine munhu akaita saJapresa kana whoever, munhu ane mari kudhara ari kurarama life yakanaka, ari kutogamuchira achitotenda kutoti ndapiwa mota 250,000. Kungoudza iye Chivhayo wacho kuti pa 250,000 mota iyi yamurundipa madima isa 250,000 yekuzvipatara kana kuita sei kana kuita sei. Uyewo musician anofunga, because vanhu muZimbabwe I think vanhu vazhinji pfungwa chadzo hadzitofunction, including those vari kugamuchira zvinhu kubva kuna Chivhayo. Imari yenyika. Munhu you can't be saying une mota 3 mugarage, handiti une mota 3 mugarage dzakapakadzwa, wakashanda nemari yako iziya, uri successful, then you still accepting zvinhu kubva kuzvinhu zvakadhakwa izvi.